Sipineji nai, sipineji woye. Sipineji woye, sipineji nai. Programu ya Pamunoimba Giroria, ngave Giroria madzibaba Sipineji woye, sibi sibi wewe. Ende zvavo shomola komana. Saka uri kuedza kundiudza kuti hausi kuda kutoenda kumba kwenyu here? Inga wadya machips ako wani, saka chienda ko kasvika dhora akiiwa nhai. Ha Modza, musanyanya zvidya nyimoyo stereki maiziya. Inyaya ngoti kudheni kwemuzukuru ex wangu unozobhowa zvekudaro maiziya. Ah, kunobhowa? Ko handiti ndiko kumba kwauri kugara here nhaiwe? Ungazozvienzanisa here nekumusha kwamaisigara uko? Hakuna kugara kumusha zvekudaro here mai Mozi? Ndogara ndiri ebheni kuno kuini zvekudaro maiziya. Nenhau dzedu ka dzemaacrobatics idzi. Hoo zviya. Manje ndanga ndakutorara kai. Ah, ko kuzorara kuseni seni kudai so. Wedemsei. Hanti pepe makamboti here kana ndichinge ndazosurukirwa ndouya kuno kutonanganisa. Eh, saka ndauya zve ngatitandarei. Haa, zvakaoma sikana. Ndiri kutofunga zvangu kuti gore rino rikapera ndakutodzika zvangu kumusha uko takavaka kare kare isusu. Mwana wangu Moze wekuchisoja uyu ndiye akavakisa saka ndakutofunga kuenda zvangu kunorima ndiriko kumusha ikoko. Ah, ko wai Modza? Neskini yenyu kamunakiro kayakaita akashuwa mukabva madanogaya kurutsani here? Panopera 2 weeks Modza munenge mane mangaka zvekudaro. Haasiyana nazvo zvekurutsi zvimodza. Ngatimugarai mumagetsi munomu. Neamana. Iya, newe muzukuru ndine skin yakanaka here ini? Skin yangu yanga yakanaka kare iyi ndaisleya kai ndichizora ana movheta. Apa kwatove kufanzirofa kwandava kutoita ukumufungako. Imimi ndimi tozvinonge makuchembera mhodza but pafeya chaipoka ini ndakanotarisa imimika ndakatonera vheti chaiyo chaiyo kungoti munogona kuzogaira chete but dai pasina izvozvoka ndambokonesa mahwanoro two maiziya. Kugaira? Ndokuita sei ikoko nhaiwa Shomole taura zvinonzwisisika ka isusu tave vanhu vakuru isu hatizonzwisise mutauro yenyu yechimanje manje. Vanhu vakuru vakuita seiko? Nhaiwa mana munaziva kuti kuchembera kuda mhodzi. Uchireveiko nhaiwa waShomole? Imimi ndimi mutozviona semuchembiza mhodzi but manje ini ndakatokunakanisai ka ndakatonoona kana ka sweet 16 maiziya ndakatononakirwa nemi zvekudaro mai Moses. Munoziva pandakakonai panze apo dhera takasvika ka ndakanakirwa zvekuti hana yangu yakarova Mudzi wangu wakatozvika pakundifonera ka panga wakamira 1 kilometers away. Vakutofona vachibvunza kuti mwana wangu hana kurova kudaro bho here? Haiwawo, unozviwanepi zviwindi nhaiwewe kamwana kadiki diki kakaita sewe so. He? Usandidaro so chienda unorara uko madhaka ukane waini yamanga muchinotenga masikati. Maya zimodza ndikutongokuimbirai maiziya. Ende handirambe zvangu kuti ndine 15 years ndakushandira 16. But mukaona mindset yangu modza kurada. Kurada rada kwakoi. Inga munozviziva kuti hakuna dhibhi remuru nhai modza. Mimi kundipai chance chete. Ndimbonatsokupewa rudo rwenyu. Neamana. Ah, ini zvangu ini. Okay, kana uchiti hauna kudhakwa enda unorara ugodzoka wotaura nyaya yako iyi kwakachena then ndozofunga nezvayo. Eh, habo. But madzinha akadai so mhodza akagari gari ndakuimbirai. Anenge adongonzi kavara kavara maiziya. Vanhu mogara madya. Nekuti anytime magetsi anogonongorova mabude. Movata zvamunoda maiziya. Anyway, haune skin yakanaka muzukuru. Mabude! Ndakaenda unovata. Madzibaba, kana inini zvava kuitika pamba panapa handichadozvihwisisi ini. Chekutanga manga muchidondipomera kuti ndaba mari yenyu. Mapedza maakubata munhu wachona adoba mari iyoyo. Makudotaura zvekuti hee anodonditengesera nhombo. Wamunoona semwana mudiki iyeye ndiyani? He? Haa iwe, aba mari aba mari kuita sei kwachona? Inga ndakuudza zvandakuudza wani nhaiwe. Seko uchida kundiisa pamiedzo iwewe. Nyaya iyi kai yataurwa pameeting ikapera saka handisi kuda kunzwa uchingoramba uchingoti nyongoro nyongoro zvisina basa rese ipapo apo. Tiri kuda kurara isu. Hoo, saka hamuchadode kutaura chokwadika. Chii chiri mbodoitika pamba panapa ndiudzei. Sei muri kuita kunge sei muri kutoda kuti zvimaroja zvigare pamba panapa? Eh? Sei muri kuita hunhu hwakadaro nhaimi baba imi? Aiwa kani baby. Hauzivi here tsumo yevarungu pavanotaura vachiti keep your friends close and your enemies closer ka? Saka iwe usatye zvako. Ndiri kugadzira size yekuti musi wandiri kuvaburitsa vanhu ava kava hei raini rese richaungana panapa richiokera nekuti ndiri kuda kuvadzinga sembwa chaidzo. Ii shuwa here madzibaba musadohondifadze nenhema imi. Haizvee ndiri kutokutaurira zve baby. Ukuona this time ka ndiri kuda kudzidzisa maroja ese ari pamba panapa chidzidzo chavanga vasati vamboona ka. Ndiri kuda kutoronga kuti panobuda team iro riri ka kana naana thanks vacho ka ndongogara ndatongovati kamani ibvai panapa once. Okay mudiwa wangu saka rega ndichingodomirira hangu kana zvakadaro. Sekuru ndichambobuda ndokuonai time time. Uchambobuda? Uri kuendepi? Handwati nyasi unokubuda ba kuenda kuchipatara kuona amai wako. Saka uda kuendepi? Sekuru ndati ndichambobuda chete. Izvo zvese zvamakutobvunza izvo ka zvatoo zvenyu izvo ndakuenda ini. Iwe uda kuendepi ndichireketa newe panapa? Mapuka ka uda kundiitira aya. Ko iko kuzoti madzibaba wachibva kundobuda newe wakuda kutobuda mumashure ndokutodini ikoko? Wamunyepere murume wako kuti uchasara uchiburika. Sekuru. Regai ndimbokuudzai something chamanga musingazivi. This is Harare manzwaka and this is my place not yours. Zvekare zvamaiita zvekuvharirana mubedroom menyu nagogo muchindiseka muchindinyeya zvakapera zviya. Kunoku motombodzikama sekuru nekuti munotadza kupagara panapa. Ndikunzwei muchiudza murume wangu kuti ndambobuda asipo. Ndopamunonyatsoziva matrue colors angu ipapo. Tetekera iwewe mwana wanhomba. Haa nonsense uko makapusa stereki. Haidi hwii. Rega ndite ndidzike kumusha zvangu. Zvopano zvichere. Chirendiredhi chono ukuwo. Haidi gogogo. Mugereseiko maroja inini kwangu ndapfidza. Mugereseiko maroja inini kwangu ndapfidza. Kungoti kushaikwa komari. Dai yainhongwa ndaitenga yangu imbazve. Warume ndiende kodosa wanogogodza kwai usasiya wamisa murume mukuru akaita seni kuitiwa sopwere. Muri mbodoimba kuti kudiko nhai baba imi? Ndiri kuimbira mukanwa menyu chere. Muri kudoimbira pamba pangu mawa. Unoti kwai mugere sei marodha inini kwangu ndapfidza. Wakakokwa nemunhu here pamba pangu panapa? He? Ah, kuenda mumba munhu chere nini nditozvimbira hangu kanyimbo kamaki ini asi kimba tumbo twamaki kwakurambidziwa kani paumba panapa. Handizvide izvozvo mawaka hamusati kana maane mazuva matatu muri pamba panapa asi maakudovhiringidza zvinhu zvese munombodei pamba panapa chaizvo imi imbodondiudzai. Ha warume soka munhu achadokona ba kugara zvake achidziya mushana mukumbodei ko ndiri amai imimi. Ndiri ngotoda kudokumbirawo nenyasha dzamwari vanhu wee Ibvai pamba pangu panapa purizi purizi wee muri kudotikanganisira hupenyu hwedu handisi kuda kuzoita zvekukudzingai panapa handiti murwere wamaida kudoona makamuona here ibvai pamba pangu panapa ibvai. Heno iwee ndorove basa nazvo baini haiwawo. Shuwa ungaita hupenyu here ihwohwo ndadokuudzai so musazoti handina kukuudzai. Haa tichadiwa ba paumba panapa shuwa. E amai oshomore idoyaka panapa iwe shamwari iwe. Haa baby Kuno ndiko kunonzi kumafura mhepo kana uchinge wazogara. He? Pakadai apa kana mugoni lodge yacho unozoidirei apa? Ii baby ndiri kutotya ini. Ungabva wauya neni kuGlen Forest kuno shuwa here? Ko tikaona zvipoko unoita seiko nhaiwe? Ah, zvipoko? Zvipoko zvekuita sei izvozvo? Inini bhebhika, ndiri muzodziwa waMwari kaini. Inga ndakataura kare wani kuti dhamureta dzese dzinorira pandiri panapa. Hakuna mweya yekumakuva kana mweya yadhiyabhorosi inotambira padhuze neni. Never. Shuwa here sha? But kumakuva hakungoitewo so sha zvingori awkward izvi. Haa, siyana nazvo baby. Uineni hapana kana problem inoitika apo. Ukuona kuno kuGlen Forest kunoku ka, ndoitori best place yedu yekuti tisanganirane ka. Nekuti kunoku kana risiri day rekuviga sanhasi so ka, hamuna kana benzi kana one rinotambira kunoku ndikatongoona caretaker kugedhi uko kauko ndikatongodzimara ndamutonyoraka haa zvinhu zvese ndinga zvatopera ko kuzoita sewanga wakunonoka indava ndatopaka ka pakona paya paya ndikaona dzatokwana 10 minutes usati wabudaka ndanga ndakutobatira hana mumaoko kaini ah zvipiko sekuru baba oshomole kutondigadza dara hanzi hee uri kuda kuenda kupi hee waudza murume wako kuti uri kuda kubuda here hee zvakazodai zvikazodai ah saka wavatii ndavaudza zvakakodzerana navo ndombozvida here zvekuenderwa kumberi asi bhebhi sha ukufanira kuita plani yekuti uone kuti sekuru oshomole vane vhidhiyo zvechokwadi here wobva waridhilita nekuti haisi life yatiri kugara iyi Handiti wakaona kuti nezuro paye akanga akuda kutoburitsa nyaya yese apa ndiye ake akanga aba mari. Baby, usatye hako. I will figure something out ka. Ndipe time chete ndomugadzirisa mupfanha uya uyu. Ndikutongoda ka kuti ndidzike mhuri yese. Iwe trust me ka. Svondo rinori hariperi vanhu vaive vachiripo. Ndombonzi aniko ini? Ii shuwa here baby? Saka wauya here neminute maid paupi nemalays? Obvious baby. Handingamboregedzi kukuigira ka. Ko iwewe uri munhu akanaka ka unokodzeranawo nekudyawo zvinonaka ka zvasiyana nana madzimai kumba uko kauko haa vai vai kutongovatengera manhuchu wavaudze kuti bhoirisai mudye zvopera hehede bhebhi usadaro sha saka tichaita sei bhebhi makanyarara kamunomu toita sei manga muchifunga kuti toita seiko nhai madzimai ah amheno kaimimi haa aka kanopoza manhingi mani ah ko ndapoza ndaita seiko inini Ah, madzibaba, honai moto uyo uri pamusoro peguva. Ah, amana soka. Uri kupi? Ah, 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 ah. Moto ka uyu. Hey, ndochirudzi ichi masikati machena. Hey, hamba satani, hamba. Ah, nhaisha, ita kadhamuleta dzako uende moto uyu. Ah, iwe, hona moto uri kutosebera padhuze ka uyu. Ya, wauyaka, chitaura zvawaitaura manheru. Ah, nhai mai Mhozi. Asi mukufunga Ndatofunga ndikukwata kani. Hazvidzokorodzekeka. Haa maya Mhodza, ndatoti ndikunanganisire dzinonangana maiziya. Uri kumboti kudiiko nhaiwe? Zvandakatokuudzai izvozvo ndizvozvo Mhodza. Ndikutonakirwa nemi saizi maiziya. Muri kuona inini, muri kuona imimi, kuri radha kokoi, kuri radha radha. Mukuona Mhodza ka, ndikuti ndakamuka everyday pamba panapa ka, ndikumwa kapu yerudo maiziva. Ndikuti ndakakufunga ndichiyanika kana hembe dzangu kuseri kuwaya uko ka, ndikuyanika zvese nebhaketi. Ukunzwa mufana wangu? Iwe vanhu vakationa vanozoti kudii? Uri mwana mudiki kwazvo iwewe, seusingatyewe. Hachiko, neamana, tipewo dariro, timbokupewo rudo rwenyu. Neamana, inzwa sha, unondisiira wakatuma chips manheru ndichauya kana vanhu varara. Ko vanhu vakationa vanozoti kudii nhaiwe? Vachitoona kupi ko neamana? Iwe unongosiya dhora rakatanga kuvhurika chete. Ndakanouya, ndakanopinda mudheni. Once. Alright kwacho. Mai Moze, ndipewo kamvura yekumwa. Yowe kana ndakuwara kwandiri kubva hakuna kumira mushe uko. Handina mvura ini. Iwe muzukuru mhanya kamuyadhumo unotorera hama yako iyi mvura. Iwewe, ukubva kupiko? Haa team renyu ka iri nderemaluminati ana mabhirijo. Anyway, rega ndikutorera hangu vhati racho nandirwadziwe waiziya. Sipineji nai, sipineji woye. Sipineji woye, sipineji nai, programu ya Pamunoimba Giroria, ngave Giroria madzibaba. Sipineji woye, sibi sibi wewe.